remain unanswered. Ndiri ininika why mostly muno outsource mota dzisiri dzeservice kuti dzinogadzirwa kunze. Why is that? Mostly to know out society. You know why I'm saying that? Because handisi kumbodoona mota dzinokwanisa kuseenzeswa some of the managers here. The service yacho dzoti city irane handika ndo dziri pano ndo dzisingaripewe nenguwa sokutaura kwamuri kuita. Yeah, actually in short what Councillor Lwa is saying varikuti ine is a council workshop. Zvairi council workshop ino repair both my vehicles field including a senior management. Right. Zvairi repair more than senior management. Pa workshop panapa pane dziri panze sofa. Atisikuona any vehicle ye senior management. Panapa. So the question is about prioritization. Kuti pachinge pauya mota either iro refuse collection or a mota ya manager or a director. According to your rules, yamuno prioritize kuti itanga kubuda ndeipi tomoti metro yose iripo. That's the question. Or why panapa pasina mota the senior management? Is it kuti adzisi kufa? Dziri kufa ndo mota them field or ndo matruck? I think that's the question. Yeah, Dzinofa the senior management. No, adzifi because adzipo pana. Dzinofa zvadzo but ngatitarise takadai dzimwe motikari ma commercial dzimwe ma private vehicles mashandiro adzo akatosiyana. Commercial vehicle ine chita basa rinorema and therefore kana kufa kwayo kunoti one day nekuti ndeye production. Idzi dzinongotakura vanhu idzi akangopinda motikari make akaenda kumba akadzoka kana kuti kaenda kwainoenda dzotongwanzouya ichitoda service or something like that, which is a minor repair. So why I'm saying that ndandafura paimwe company inogadzira mota ndaona ma private vehicles akawanda ari kugadzirwa ipapo. That's why my question is coming from. Ndiri kuona sokuti hanguka idzi hadzipuwi nguva yekuti dzikurumidze kurepair, but I don't know why. But I think imimi ndimukatipa answer. Because ndakudowa workshop yandakadozara mota private vehicles. Pano pavara it must be the same because the mota dzakawanda the council ma private as well. No, it's fine. I think point wangu mubvunzo uri kwamuri maybe foromani vanozogona kunyatsounhingirikira. Ndoziva kuti motikari nemotikari kana ndikuti make ine mhando yezvinonyanyisa kudini kufa. Ndoda kuti mumbonditsanangurira kuti motikari dzedu idzi maIsuzu dzeservice idzi zvamungati mimi ndo zvadzinonyanyisa kufa zvamuri kunyanyosanganidzana nazvo zvinodzimisa dzotora nguva zvingasvi. Or maybe kupalibita question ndeipi mhando yemotokari yamunofungidzwa kuti city ingatenga or ingaprioritize. One, it will save money in terms of my repairing costs. Then also in terms of duration, yainogara mota isati yafa. So that at least whatever we recommend, we are here as policymakers, and so whatever we recommend, obviously it will carry the day because we are also here also to save. So maybe to answer the question I Councillor Zulu, more answer in terms of what I think from my experience, some manager from this depot, I think motor the mando ine dzikashitengwa kuti dzishande for field in terms of refuse collection even kuma roads dzinotiitira lifespan yakakura uye dzakasimba zvichienderana also nemaroads edu, so that when you respond pachitsanangura nedzatinadzo historical mhito inobatika kamwe chete. Asi ndingati regai ndidzoke mumashure mbichana kuti motikari irarame ichisenza commercial inofanira ine backup yeservice iri correct. Mota dzedu hadzina kuwana backup service. Izvozvo chero tikatenga motikari inodhura sei yakasimba sei kana ipapo pasina kugadzirika ipapo kuti tatenga motikari tinoimaintaina here zvainofanira kuitwa is recommended na dealer supplier.
ipapo ndo panotangira kusimba kwemota iyi. Kana pakasange paitwa ipapo, it means motikari iyo chero ikasimba, painotanga kuita breakdown, hatikwanisi futi kuzoisimudza zvakanaka. But tikatanga tadzimaintaina, muchaona kuti pa15 years yainofanira kunge iri paoperation, inofanira kunge ichingoitwa maintenance, nokuti motikari hadzifanira kunge dziitwa marepairs atiri kunyanya kuita. Marepairs aya itori sign yekuti pane zvimwe zvisina kudi kumira mushe. Taifanira tichingonyanya kuwandira kumaintenance, kuti motikari yave kumajor service, mabreki zvezvingori zviri part of the maintenance. But kufa kwadzinozoita fanika ndombopa example yemaisuza. Maisuza takatarisa kudai mazhinji acho muchaona kuti defect iripo ndeye magearbox. Chanyanya kuraya magearbox edu ndeyekuti hatina kukwanisa kuwa maintain zvaanofanira kunge achiitwa, because magearbox aya ane magetsi nehydraulics nini. Hatina kukwanisa kuwa maintain zvaanofanira kunge achiitwa, ndokusaka akuti pamaproblem. Nhasi afa, nhasi adidi. Chechipiri, kwadzinosenzera mota dzedu zhinji dziri kufira kudhambo, nekuti dzinonyura kusvika, maona zvakaita vhiriro ndogona kunyura kusvika padhora driver iri mota iri mumadhaka mudhambo. Zvitaura kuti painobuda mota iyoyo tatiwa nedambudziko remabhreki. Tisina kumbotaura zvimwe zvakawanda, haiti svondo mabhreki anenge atiwa nedambudziko. Saka ndo machallenges atiri kuwana pamotikari dzedu. Zvekusimba kwemota hongu, mabrandi anouya akasiyana siyana, zvinozouya hazvo, asi kana tagona kutanga tamendera mota dzedu pakutanga, dzinotipawo life.